zvabva kuna Mwari. Ine pasituation yokuti mumwe akatofira muchipatara achitadza kupa mari yashandira, iwe unotora motikari yemunhu akatadza kupa munhu anga achirwara muchipatara, iwe unotora mota wopuwa 50,000, pamwe munhu airwara aida kana kuti $500, iwe unopuwa 50,000 woti wapuwa naMwari. Pari Mwari atova kuchipatara achiyapa mari iyoyo. Vanhu vanohwadha nokuti shoko raMwari. Kuti hai shoko raMwari, Bhaibheri harisi shoko raMwari, but rine shoko raMwari mukati. Because tikatarisa mubhaibheri memyaka Satani akatotaura kabati Satani hasi Mwari. Zviripo bhaibheri zvakataurwa naSatani. Kuli NTV. Atibatike zvechopu. Toda kutaura nyaya yachivhayo ichi. Yes. Because tungoidzwa pamasocial media vanhu vakataura kuti mukoma wakakaurayiwa nenyaya yekuti akashandira chivhayo. Then ashandira chivhayo hanzi haana kuda kubhadhara mari. Saka ndo pane nyaya yacho nokuti hanzi instead of kuda kubhadhara mari, then they decided to kill the person. Achirwara akakumbira mari kuti aende kuchipatara. Havana kukwanisa kumba mari kuti arapwe. Instead vakatanga kuti hanzi ane njere handi kunobhadharwa mahara, kunorapwa mahara here. Saka chinondishamisa tichende chekuti vanokwanisa kupa vanhu motikari, but munhu aida mari yechipatara haana kupiwa kuti arapwe. In that case yokuti unenge uchimuowa mari akushandira but wasina kubhadhara. Asi vanhu nokwanisa wapa mota avari influential, because asana kuona munhu anotambura ndachibva motikari, asana kuona. Ndoka ndichiona vanhu vari influential macelebrities ikoko kumapasta, kana uri pasta nomukurumbira unochiwana mota. Saka ingaini hamenotienda kupinda vanhu vakadaro chii. It's painful. Zvinorwadza chokwadi. The funny thing kuti munhu anzi asiri kubhadhara munhu amushandira, vanova vanhu vari kumupinzira mari yacho. Ndokana ndakazvibvunza ndedzemushonga here mari idzi kana kuti chii? Because kana ndakushandira kamubhadhara anoona. Saka ndo panohudzvanyiriri ipapo kuti vari kushanda havasi kubhadharwa. Asi avo vasingashandi vane influence kuvanhu vanoda kushandisa for macampaign, because that is a campaign strategy. Yokupa ma-celebrities motikari, vanhu vese vari influential. Ukapa pastor ane mukurumbira anosvika oshambadza ZANU-PF muchechi make. Ukapa muimbi ane mukurumbira anosvika oimba nezveZANU-PF kumafanzi ake. Kumafanzi ake. Saka that one is a campaign strategy. Saka campaign strategy yaka unovachotsvaga iwewe mabenefits or kugara kuti ugara uri mupower. Anoona. Saka nyaya inondishamisa ndeyekuti vana chivhaya why vasingasungwe, because tikutaura nyaya yemedha panapa. Who is protecting him kuti asaenda kujere, or kana because mapurisa edu asati azwa vachitaura nezvayo, hati munhu anoinvestigate. But investigations wotanga ipapo, because pane utsika hanzi pane utsi pane moto. Pane moto ichokwadi. Saka kana vanhu vatanga kuti chibva yakadai so munhu ari padhuze napresident haafani kunge achibudisa achibuda nenyaya dzakadaro ori anobva atooresa napresident wacho. Saka president anofanira kumeka sure kuti anomusunga kana achiziva kuti haasiri involved. Ngaite plani kuti munhu asungwe president, because handi ari president, because sebva tasura kana president nenyaya yekuti akasatora action, kuti why president asingatori action. Tinoona vamwe vanosungwa kunoku, vamwe vari kumajere, izvi zvatoziva vana nyoka kuvari mujere. Nenyaya dzisina nebasa resasa, but tine medha kapa yatikutaura nezvayo. Ndikupaona. Why havasingazongwa?
But don't you think kuti ivo pachavo ava vanhu nani Grigina ava kuti vanenge vachitotywawo like munoona vanhu vacho kuZimbabwe polisi yacho zvaingori amene kuti nyaya yeurombo kana kuti do you still remember kuti mota yake yamboda kuclaimwa atinoziva kuti kuHarare kwapaka zvisizvo inoclaimwa kana kuti kwasiya usina kubhadhara dollar rinonzi per hour mota yake inoclaimwa unobhadhara fine yakawanda munhu wecity parking akatombouya akachida kuclaimwa mota yachivhayo akarambidzwa nechaunga chevanhu saka imimi don't you think kuti zvinhu izvi maZimbabweans futi ndo vari kutojaidza munhu here apa tisatatarisa kuti papolisi yega okay atinoona kuti maZimbabweans papa tine mayouth mayouth haana kujaira nhama haaziye future especially youth atinayo manje haina kubvira ashanda aitomboziva vanhu varikuchengetwa nevabereki havatombozivi kuti kuoma kweupenyu vanhu ivavo uyanasenda saka vanoflashirwa zvinhu mari nechisa kwavari atova hero kwavari atoona saka they will protect that person but asikazive kuti chii ava actually vari kutouraya future yavo ivo mayouth aya uyanasenda hapana munhu mukuru chaiye wezera raangavita izvozvo ndofunga mayouth izvi zvinenge zvichitokwava kuna Chibhayo is a hero ndosaka mutoona Chibhayo nyaya yake anenge achikambinira mumayouth kuti againe popularity kumayouth animaona at the same time mayouth anenge achiurayiwa futi nemadrugs saka hapana kwatoenda nemayouth anobhema madrugs hapana because kana achikuka pakusiyenda kufunga unotora mutoriro hapana kwatinoenda animaona saka inyaya inorwadza zvikuru because isusu we are expecting kuti tione mapurisa the justice system ichiacta panyaya yachibhayi kana kusina corruption zvesho kuZimbabwe toda kuti justice system iite action against nyaya yachibhayi iyi toda kumbonzwawo aenda kukoti ndozvatoda kunzwa izvozvo panofanike pane independent commission inoita izvozvo because ZANU-PF nemapurisa chinhu chimwe because president akataura akati we are the army we are the judiciary we are the police saka pakada panda independent commission ichokwadi ichocho but do you think kuti uyu munin'ina wacho ari kuti ndakaurayirwa mukoma wangu do you think kuti akanoita police case renyaya do you think kuti akanoireport renyaya kuvhurisawo docket or something sometimes kusavhura kana asati avhura kesi anofanira kuvhura ende chanditotoona ndechekuti anotosvikawo kunovhura kesi yacho anoona because zviri kuitika baba vanhu vaya vane power kane mari is power futi kaanoziva it can do anything saiwo kana usina mari zvinoripota munhu anenge ane mabhiriyoni anokwanisa kutokukwadzisa iwe nemari yake iyo saka vanhu vaya they are not protected at the same time you see because hatina justice system inoprotecta vanhu tine justice system inoprotecta mainterest epart yeZANU chete haiprotecte vanhu saka kana wachida kurwisa munhu weZANU-PF iwewo usina kana chinhu unotokuvarwe ndikupaona saka apa muchidimbu tingoti pamwe munin'ina wacho ari kutyawo kuvhurwa makesi edefamation chinji yaya handiti yes pambati pasina evidence but iye kana ane umbo hwaanawo ngaende unovhura kesi you understand because kwese kufa ngaende unovhura kesi kana pane justice then the justice system will take from there iye ngaende unovhura kesi nemaevidence anayo handi kana munhu asi kuzvaita izvozvo is a suspect kuZimbabwe kuyakuya kuno mutemo wokuti hanzi you are guilty until proven innocent anoona saka nyaya inofanira kutanga ipapo kuti wewe tine for now uyu are a suspect ezvo zvakati until wazopruvwa innocent anoona saka why vasingaiti izvozvo because vanosunga vanhu kama suspects kana choti suspect haasi munhu abaka kana aita mhosva unosuspectiwa then wazopruvwa innocent kucourt saka the best way anofanira kungoningira ini ndo maonero angu ameno maybe akatoenda nyaya dzeZimbabwe dzinonetsa anoona anga akatoenda pamwe rutotsikwa but hapasina chekutya kana kuzonzi madefamation because iye already akatoisa nyaya yacho papublic domain kudhara saka panenge pakuto
plus kana mnakusa mari zvinhu zvake papublic anenge ane evidence because tikuona anenge achibudisa macharts aya those are the evidence yes totanga ipapo kuti okay namba yani yakatumirepo bye evidence yeah it's only enough admon plus kana munhu achirwara une mari yake nemota dzakutengera vana ndatingi mari yechipatara pamwe andaranda una private doctor not kupublic hospital iwo tandi kuvanoisa mahara kumamwanda private ada specialist noda mari admon saka iworamba nemari yomunhu abone zvakaipa ipapakaipa you know nyaya yacho yakatondibata cause inini ndakatozvitarisawo hangu ndikati what more ari kuramba nemari yaindividual ozopiwawo mari yenyika anoiita sei nekuwanda kweinenge yakaita zvimatenda zvanopiwa izvi vana vanhu vanobatsira vanhu varombo chavo hapana vanobatsira vanhu vane influence kana usina influence haufi wakawana mari kunana chibhayo hapana because they don't get anything from you but from munhu influential they gain the population yevanhu vachivachiva support inokatotipa mari panapa hatitofamba tichitaura munhu andipa mari ndakutomushambadza tozvezvo anenge achida izvozvo kuti vashambadziwe anoona saka itori problem iyoyo then tine futi problem yemapastors atinawo mapastors aya handifungi kuti vakatendeuka because nditori pastor woka DJ bhaibheri chairo mwari haape munhu mota unoona munhu achinopuwa mota woti mwari andipa wotenda mwari pane nyaya imwe mwari atobve kumunhu mota mwari haape munhu mari bhaibheri rotaura kuti God is a spirit saka ari spirit anokupa mota sei haape munhu mota mwari kana achikupa anokupa anonzi maspiritual gifts dai mwari aitipa mota kana nekudenga taenda nemota dzacho hazitomboite palipo kana namatthew baba jesu achiadvisa maisraelites zvikanzi mimi musaita kunge magentiles achiti musawara nokuti mangwana muchadye chii kana muchapfeka chii imimi seek first the kingdom of God because izvi zvamunowara nazvo ndo zvinoita magentiles vanofumuka achiwara kuti mangwana vachadye vachapfeka chii vachafamba nei anoona saka mwari haapi akapa munhu zvinhu zviri material mwari anokupa zvinhu zviri spiritual because salvation is spiritual kana iri spiritual God gives you the spiritual gifts for salvation not zvepano panyika zvinosara pano panyika mwari haapi mapasta ngasanyemera vanhu vachinotora zvinhu zveinozedu vachiopresa vanhu ngavaparidze chokwadi vasava nesaiti kupolitical nozedu ngavaparidze chokwadi vanhu vasununguke muzimbabwe alright but takatarisa on the issue iyoyo inini hangu this issue is already on the public domain ndikuona iri kunyatsomecha nyaya yacho pana Muparinga ndiye one of the guys akareceive mota kuna Chivhayo and akabva anotenda kuti mwari akandipa mota akandipa ndigiriki makazvitarisa mimi is there anything wrong pakureceive kwakaita iye as a pastor gift from Chivhayo okay uromo uripo ndokuti unoona kuti dai angari munhu akapa asiri politically affiliated zviri zvokuti munhu haari kupawo zvekuti uringopawo lese pamunhu mwana wekuchechi chibva asi mwana wekuchechi yaadozangani uyanaseni izvo zviri kuzikanwa kuti chibva ari pamunhu wese mota tine mapasa akaramba motikari vana mai kuti vava vakaramba motikari havasi romhoka vava hazvienderani nechechi because zvino uori mukati hapana munhu asikazivi kuti mari mota dzine zveuori dziri mota dzokuti unoziva kuti zvakachena hadzina kuchena zvese zvino uori mukati zvine corruption mukati iwe unotora zvinhu izvozvo woti wapiwa zvabva kuna mwari ine basiswa chinokuti mumwe akatofira muchipatara
achitadza kupa mari yashandira, iwe unotora motikari yemunhu akatadza kupa munhu anga achirwara muchipatara, iwe unotora mota wopa 50,000, munhu pamwe munhu airwara aidangana kuti $500, iwe unopa 50,000 woti wapuwa naMwari, pari Mwari atova kuchipatara chaya mari iyoyo. Saka apa totichi toti vanhu ava vasi vanhu vaMwari rero reti makazvitarisa totichiwo right because hapana Mwari vanotorobva hakuna Mwari akadaro anopresa varombo, Mwari haopresi varombo. Because inini pandakanzwa nyaya, to be very honest with you, ndakanzwa handiti maigutu vachitaura kuti isusu takati akatanzi baba vangu vanobvira mbofamba nzira yakadaro ende inini handisi kuzotora mari iyo ende ngaisasvike even padhuze nemaprojects edu atiri kuita hatisi kuida mari yake nemota yake vachinyatsoramba vakati ini handina basa nemota iyo kunzi ndapuwa Prado because ndagara ndinotofamba nadzo kubva kudhara, handingapuwe mota iyo handidi. But takutarisa on the side of Mparinga is that guy wekuti akabva kudhara street preacher, kutaura chokwadi to be very honest, pana first pepe kudhara I used to go there ndichimbonoona vachiparidza vaiva vakomana vaya vanenge vachitotambura zvekurevesa zvekutoti vanotozopuhwawo madhola ekombe ekudzokeresa kumba nekwanisa kuzodzoka mangwana achiparidza. But mimi since my guta handi vakatotaura kuti inini ndasiya izvi because ndinazvo kudhara handina need futi yekupuhwa. Saka ndopa ndiri kuti ipapapa tiri kuti my guta havana kuti akakurerutsa kuti aende kunopa hake varombo here apa. Maiguti ingangova nyaya iyoyo plus also somunhu waMwari maiguti vaya havane vasikakutaura zvakawanda, hanoona vanenge vachiziva kwazvinobva zvinhu zvino hazvina kuchena izvi, hazvina kujeka. Asi ndaiziva kuti munhu akaita saStrive Masiwa ane bhizinesi rinozikanwa riri, that is a businessman, haakupadhuze napresident, businessman akauya achiti maiguti pia unozopa chechi vofunga tanitaza kuitora. But alright, anotora ngatingori mukati kaizvi ndikupaona anozikanwa is an international businessman, mari yake haina misodzi, haina chii, zvinhu zviri legit. Idzi dzadzizivikanwa idzi, munhu anoita kana billionaire haana kana ma-employers about 5, haana kana ma-employers anosvika kana 10. But you are a billionaire, what kind of business? Apa mabasa hakuna muZimbabwe. You are a billionaire, hauna ma-employers anosvika kana 10. Kana once munhu anenge asina kana employer. Ukatoona ane ma-employers matende iwavo vanenge vapiwa vosubcontractor, vanhu vanoita basa racho, but ivo vapiwa tenda nderavo, ivo vanongosubcontractor vanhu vanoita basa ravo. But don't you think kuti alright, don't you think kuti apa panyaya iyi on this issue hamusi kuona kunge maiguti vari wrong here? Because taura kudzokera biblically mubhaibheri macho imomo handiti tinoona kuti vanhu vaMwari kudhara vaiti vakada kunotemba kwapuhwa chinhu kana kuti kwasei nemapoliticians vaibva vatoramba vobva vatotaura kuti iwo mari yako ndeyekuba kana kuti zvinhu zvako zvakadai. But don't you think kuti ava kusataura kwavakaizviita havasi vakutokanganisa? Because munhu anenge atungwa naMwari anga asvika kuudza munhu chokwadi. Kudhara chaiwo tingatofunga kuti pamwe democracy yanga vanhu vachina kwakusina zviri kuitika kuZimbabwe zvokuti munhu nomwe wavadisappear, hatasina kuzvinzwa kana bhaibheri zvimo zvokuti munhu akazodisappear aita sei. KuZimbabwe uko vanhu vari kufa, vamwe vasikazikati vaenda kupi vaita sei. Uri munhu waMwari papa a public figure, ukataura zviri right because zviri kuitika kuZambia zvokuti anybody that is against ZANU-PF is a state enemy. Saka kana uri munhu une vana sometimes unombofungira vana vako age yamaiguti ya munhu ane vazukuru ane vana anoona plus haasi munhu wepolitics akuti ari kuita zvechechi unless kana ari pastor ari politician ndiye angatotaura chokwadi yeye, but uyu ari kuita zvechechi haasi kuda kuinterfere into politics anoona. Asi kana ari pastor akata saTalent Chiwenga uya is a pastor and is affiliated into politics, ndiye anokwanisa kutaura chokwadi kuti aiwa handisi kuda mari tinota dzedu dzokuba idzi anoona.
Okay. Yeah. Basa kasiyana. Mwana atinde politics, umako ku politics. Arikuita zvakamari chete. Alright. Ndikupaona. You know, because pena ndikubvunzira that question kwamuri nyaya kuti andi munoona vanhu vemwari kudhara mwari anongokutuma kuti udza politician kuti wacho kuti zvakati ndoza ndikuta kuti saka pakutumwa kwaona mwari tingati ari kuselect here kuti ama politician ekuZimbabwe kusamaudze because vakuuraya vanhu mazona. Hai. Tine problem atinayo DJ ndekuti tinofunga kuti mwari ndiye anotipa leaders. Mwari haatipe leaders. Dai mwari atipa leaders. Vanhu vasingashupiki. Mwari haape munhu leader. Leaders anonzi anobva kuna mwari vanhu vari like royal leaders aya. Ukuthi king. Hazvivhoterwi zviya that's royalty. Ndo mutungamiri unobva kuna mwari. Noti zvokuti president, minister, MP hazvisi zvamwari. Mwari akapa vanhu nyika kuti vatonge. Saka is a free will. Isusu tisi tinovhotera vanhu vationa kuti vatitungamirire. Hapana mwara. Apa mavhura hombe. Munoona nyaya iyoyo ka ndakaitukirwa kubva 2022 ndichitaura nyaya yekuti hakuna chinonzi leaders anobva kuna mwari because systems ekuvhota ekuti president ekuvhotera akatogadzirwa nevanhu ende zvakatanga manje vaita zvekupuwa umambo namwari vanhu vekudhara vaiva vekuti vaita zveroyal like zvemataure zvemanhigirikini zve vachingoenda vachingochinjana madzimambo aya ndo vaita zvekupuwa unobva kuna mwari because papasina election kapaya paya. Hapana election. President aiswa namwari aniswa nevanhu. Daiswa namwari yasingadi. Apa ndatoona zvinhu zvakatowanda because Paul inonzi vanhu manje chakuitika inondo ndakutadzonzisa chii chakanyatsoitika kuti vanhu vakauya vachinovhara vanhu nebhaibheri papi manje ndo pandiri kunyanyovhiringidzika ipapa ndo zvakatoitika kuZimbabwe vanhu vakashandisirwa bhaibheri kuti vanhigirikini tingati vakaitwa seko vangamanipulate nebhaibheri tingati vakaitwa zvekuitwa seko. Yeah, bhaibheri rariya zvari mamira rakaita DJ. Bhaibheri rariya rine chairo. Bhaibheri rine chokwadi. Vatozoita matsotsi anouya achimanipulate bhaibheri to suit themselves. Uyanasenda? But bhaibheri rariya rine chokwadi mukati anoziva kuti bhaibheri rariya vanhu vanohwadha nokuti shoko ramwari. Kuti hai shoko ramwari bhaibheri harisi shoko ramwari but rine shoko ramwari mukati. Because tikatarisa mubhaibheri memyaka Satani akatotaura kabati Satani hasi mwari. Zvirimo bhaibheri zvakataurwa naSatani. Zvirimo bhaibheri zvakataurwa naSatani. Saka wakati ese mavhesi ka zvese zvinobva mubhaibheri zvinonzi mascriptures. Maona mascriptures aripo hazvisiri zvese zvinyorwa zviri mubhaibheri. Ukatarisa Jesu akatoudza vanhu vake kuti verengai mascriptures enyu kwakusati kwane bhaibheri nenguva yaJesu. Because what does the scripture says? You understand? Bhaibheri ranga risati ravapo but mascriptures angariko. Saka mabhaibheri muya mune mascriptures mubhaibheri but not ese zvinosi zvinyorwa zvese zviri mubhaibheri zvinonzi mascriptures. Ndikupaona. Mahuri akataura bhaibheri akari mahuri akataura baba dzakataura bhaibheri harisi shoko ramwari rese riri mubhaibheri. Saka poitwa sei kuvanaka vanoda vatidzidzira chokwadi ka vanotaura chokwadi sesu. Bozi kuitwa machechi vanhu vari kukangwa pabhaibheri paya. Vanokangisa vanhu. Kana ukasaziva bhaibheri ukasazviverengera wega bhaibheri unokangwa. Chokwadi ndicho kuti wewe wega verenga bhaibheri kuti mangwana usakangwa. Nokangwa kana usingaverengi bhaibheri. That's true. I think what we have to do is to try to contact Mparinga wacho ndichaona ndoita ndichataura nomwe munhu andipe namba dzaMuparinga dzacho timbomufonera panapa timboonesana naye. I think zvinokwanisa kubatsira ndinoona kuti zvendibheti nebhaibheri ini chimuonesa because arasika mukuru.
aiwa panoda kuti kuparidza zvakanaka zvesalvation but problem akuda zvenyama futi zvenyama hazvisi zvemweya mota izve zenyama idzi hapana mweya anokura mota chokwadi inyama yako inokura mota hazvi zvemweya hazvisati zvamwari kana wakutoda zvinhu zvenyama zvasiyana nezvamwari mubhaibheri towana vanonzi Lazaro anga ari mupfungwa but akaenda kudenga munhu anga ari mupfuma akaenda kuhell ndikupaona saka moti zvamwari izvozvo ndakaona hangu inyaya yekuti masemon ava vanomboparidza nomanzwa because ndakanzwa iye aitomboparidza kudhara kuti hanzi takauya panyika tisina chinhu tichadzokera tisina chinhu handiti but iye ari kuti ko kuzorarama usina manje pakanzi usararama usina hai kurarama usina we are not against kuti munhu ave nezvinhu but zvishatire anoona munoona DJ mirari kutaura zvinotiuraya isusu vanhu vatema ndechekuti tinofunga kuti kana tikada mari tinonamata kuna Mwari kuti Mwari atipe mari tikada mwana tinonamata kuna Mwari kuti atipe mwana ani maona kana hazvisini izvo ani maona kana munhu anoda mari anoita basa unoshanda munhu anoda mwana anotoendawo anotsvaga boyfriend or anotsvaga girlfriend mukadzi kana murume moita mwana haangonyuki hapana mwana hakuna mwana ichaya kuizve zvongoti hanzi ndakopiwa zvese zvinoshandirwa pasi pano mwana haarule panapa mwana anorula kudenga akapa munhu kuti arule this end anoona saka our failure isusu cannot blame God mafailure is end isusu we blame ourselves because tisu tiri responsible pano panyika panapa so we blame ourselves ichokwadi ndakatombozvinotisawo zvangu kuti zvafana pamataura kuti kana munhu achida mwana anooneka ndaafana kunamata kuti mwana ndakaona umwe munhu anga atoneta nekuenda kumachechi kokoko achinamatirwa ndidi but zvinhu zvake zvanga zvaitoda doctor chaiche akasvika zvikanzi une infertility problem iyi vatotanga kutorapwa process yacho zvakatozoita but nguva yese anga ane 10 years achitenderedzwa mumachechi zvichiramba hazviite because kutsvaga kusiriko zvimwe zvoda madokta omucheka uzoti problem yake uchida kusabata mwana because zvinhu zvinoita kuti mwana pamwe system yako haisi kuwirirana nazvo unoda kuti ine problem unoda kurapwa anmona Mwari kana achikuhila anokuhila spiritual not physically but the road taura kuti we are healed by his stripes ichokwadi zvimwe zvacho zvichokwadi zvimwe zvinoda treatment hazvidi healing ndikupaona zvoda treatment healing haitashande zvokuti anzwa unoti hanzi healing inoshanda ndeyekupa Mwari yekuti hanzi you are healed not kuti hanzi pana pastor nashuka ndida kuzokuhila hapana pastor bhaibheri harina vaihiliwa ndimaprofeta akudhara maprofeta akudhara nemaprofeta amanjimanji vanhu vakasiyana ivavo maprofeta atinawo this laws in the New Testament toward my New Testament prophets haasi magod's mouth speaker asi ma-Old Testament prophets anga ari magod's mouth speaker aya atinawo manje haanitaurire Mwari kanzwa munhu achiti Mwari ati ari muprofita ari kutonyeba hapana profita anotaura Mwari anotaura nomuprofita Mwari vanoshandisa inonzi the gift of the Holy Spirit ndiye vanoshandisa to prophesy you understand but akudhara Mwari aitosvika vonoti that says the Lord Mwari otaura zvese zvaimira kunyora pasi ndo zvakazadzikiswa mangwaro ndo anonzi mascripture those scriptures anonzi mascriptures imessage inotestify about Christ ndosanga kuti mubhaibheri haasi yese ari mascriptures atoti mavhisi ndikupaona like inini ndakatomboita hangu problem especially mapreachers vekuzimbabwe kuti munhu anozonditi anozouya panapa akunditi inini ndatumwa naMwari nditi but iye akatozviendera kubible school kunodzidziswa ikosi kaya kutotsvaga basa especially kana ndakaita theology haisi kudzidzisa kuti pastor number one because theology is the study of religion
religions. Udziza Muslim, varudzisa beliefs yemahindu, varudzisa belief Christians and all those things. Saka must start with my religions. Saka how can you start must start with my religions where out a past. What about Marandi? Saka I think no ime problem if I organize kwa Zimbabwe because most of them anozoya kuti kuzoti Mwari azonditi zvakati but yo zvinhu zvakato zvoenda kuchikoro ukatodzidziswa nemunhu Mwari azouya akataura newe nguwa ipapi DJ unozvati indakaita theology but pane zvakawanda zvandisikawirirani nazvo zvatata theology ndakaita theology parema but rema Bible church inoisa vanhu mvura inobhabhatidza vanhu mvura but inini kana ndaverenga Bible chaizvo rinotiudza kuti isusu hatichabhabhatidzwi nemvura takubhabhatidzwa neHoly Spirit. Holy Spirit, yeah. Saka Holy Spirit haisi mvura. Chokwadi. We understand? Because the baptism of the Holy Spirit inonzi baptism unto John. Saka baptism unto John yanga iri yokurevhila Christ kuma-Israelites. Saka John akatumwa kuti akachibhabhatidza nemvura. Hanimaona. But theology vanoita practice yokubhabhatidza nemvura. So kutora savanhu total. Because the purpose of baptism of water mukaiverenga kubva kuna John chapter 1 mosvika pana 19 chapters mutaona purpose of baptism of water. It was to reveal Christ to the house of Israelites. Isu hatisina Israelites isusu. You understand? Saka Kristu akazorevhiliwa kuma-Israelites through baptism. Because paifanira kuti pachibhabhatidzwa munhu denga rikavhurika vakaona chinhu chaitenge spirit yaibva kudenga ichigara pamunhu iye anenge achibhabhadzwa tiye Kristu wacho. Saka izvozvo zvakatofulfiliwa. Saka when something is fulfilled, we don't continue with that. It ends. Saka John akuzoti inini ndiri mudiki pano uyu achibvira Jesu. Tikazi uyu achakubhabhatidza nemweya mutsvene. You understand? Saka the baptism of the Holy Spirit is salvation. When you are saved, you are baptized with the Holy Spirit. So salvation is the baptism of the Holy Spirit. No change is not due to a believer is to be born again. When you are born again, you are baptized by the water and the Holy Spirit. The water has the word represents the water in the spiritual realm. Yeah, that's true. Because Bible as faith comes by hearing and hearing the word of God. Wantu vashokora Mwari ukatendeuka. Saka chakutendeuka papa imvura ndo words ashuda irovo. Saka we are baptized by the Holy Spirit. Not zvofera chinonyika na mvura zvezvo. It's a religion hazina zvazvinoreva kuna pamwari. Kana usina kutendeuka. Yeah, saka patone basa. Atinozwa kuti kana wabona again wakuzi you are a spirit. Because Bible wrote in John 3 verse 6, as that which is born of flesh is flesh, and that which is born of spirit is spirit. Saka isusu kuti Mwari is spirit. Saka if you are born of spirit, that is God, you are a spirit. Saka iwona zotora same Mwari spirit kunomunyika mvura if that person is born of spirit. Because the new birth is when you are born of spirit, when you are born of God. Then so God gives birth to spirit. So no zotora spirit kunomunyika mvura. Yeah, ndikupaona. Yeah. Saka spirit inoda spirit kuti ibhabhatizwe. So we are baptized by the spirit when we are born again. That is salvation. Yeah, ndaibata. Alright. Saka patineza DJ, mabasa edu angabudira zvokutora mota dzevanhu. Ngavaparidze shoko. Ngapo paridza kudzvanyirwa kuti vanhu zvati kuda kuti mabasa aite. Vanhu vasununguke muZimbabwe. Ndozvatipara kuparidza. Vaudze vanikazi enyika chokwadi. Ndo mabasa ati kuda iwayo. Yeah, that's true. Let's talk about because mona zvinhu zvavo zvakundivhiringa kune vamwe vanototi vanoenda muzvitanzi pastors for ED. I was shocked ndakavhunduka. Pastors for ED ungati pastor for ED hazi anopinda chechi kana chinokambina chechi ndoba anopinda pamacampaigns. Haana chechi anopinda DJ. Because munhu anoenda ozviti hanzi ndiri pastors for ED. Ini ndotofunga kuti vatoti pastors for Jesus. Ini
pasa vomwari saka ndosaka vachitora kamamota because mapasa aitika saka ndosaka vachitora motikari wamwari haiti izvozvo saka uyu chibvayo uyu anofanira kuti vavhurekesi I think ndinachasvika ndakambotrai kutsvaga contact number yeuya wacho aibudisa nyaya yacho but handina kuiwana ndakashayika nawana achiti ari padhuze naye munhu wachaita ari padhuze naye tondinyeberavo zvake hana anozombondipa nhamba dzacho idzodzo tichitombonzwa chii chakaitika ipapo I think nyaya yacho ndakufambirwa ndofambirwa lazinotiwo mazimbabwe nabatani ezvizvo panoti timbomhanyana kuti tiite president ngatimboita mademonstrations okubvisa zvigananda izvizvizvi takatagira izvo zvigananda izvizvizvi kuti especially yekutopinda murodi kuti ngaisungwe toda kuona justice against this person ndo mademonstration anofanira kunyatsokupinda yaya tichingobvisa vanhu vari padhuze napresident vari kucorruption I think anomake sense manje mademonstrations anotanga kubvumidzwa because those guys ivo vanotya demonstration yekuda kunzi vada kubviswa ivo ka1 but vakatanga kufufunurwa vachibvisirwa zvigananda nechinchi zvino vanhu vanova plus vanhu vanoita spirit yekupinda mademonstration okubvisa zvigananda timbosiya president ariko ngatibvise yava zvigananda zviri padhuze napresident zvapresident ozozvona neti ngatimboita izvi zviva zvigananda izvi ndo zvinhu zvatokwanisa hanzi kana da kuona imbwa hanzi kana da kuona muridzi wembwa ruva imbwa yacho anon ukaruva imbwa unobva ona muridzi achibuda kuti ko uruwere imbwa yako that's true uye kana ane munhu ari kumuona achabuda ega asi tikudhira nezvigananda tikudhira ivava vari kuita umhuri vanhu vari kudhira navi vava that's true iyoyo haiseka iyoyo hapana kuti chibva akatisunura masocha anomawana kupi kana amangatisura ukatoona pabuda masoja nemani muchidemonstrata chibva kuti ngaatoda justice ukatoona pabuda masoja ani then you know kuti pane munhu ari behind that that's true somebody in power kusoro ikoku ari behind that that's true you understand so ndo mademonstrations atofanira kukurudzirwa chokwadi alright iri bo thanks nhasi tambokurukura ndopata tichiti ane nzeve dzekunzwa anzwa